2428. Chaiva chipatapata kuchera mhangura panzvimbo yechikomo chechifungo nezvikwata zvakati kuti panguva iyo vanhu vainge vapedza kukohwa. Pakuchera uku zvaiti munhu aipinda mukati megomba iro ravaiti garingiro ochera neravaiti dzamura. Dzamura iri yaiva simbi yemhangura yaigadzirwa sepfumo uye ichitopfekerwa muchitanda chaiita serwiriko rwepfumo asi rwuri rwukobvu kukunda rwepfumo. Rairemera kusimbi yemhangura ikoko. Dzamura iri raikwanisa kuchera ivhu uye kutibinura mabwe emhangura. Zvino ivhu riya racherwa nedzamura raiiswa muhwati yomuti yainge yakagadzirirwa izvozvo. Vamwewo vaiburitsa ivhu iri nechainzi chikombora. Ichi chaiva muti unobviswa nyama dzawo posara chikomba chakareba. Kumapeto kwechikombora uku kwaisiiwa chikomba chokubata neminwe pakusimudza. Asi hwati ndiyo yainyanya kushandiswa. Zvino vanhu vaizosvitsana ivhu riya kusvikira rabuda kunze. Zvaiva zvimwe chetezvo kana vatibinura ibwe remhangura. Vairisvitsana kubva mugaringiro umu voriisa kunze. Kana awanda zvino vozotora nzombe dzakaberekeswa kana kutakudzwa magumbu votutira mabwe aya mumagumbu muya. Nzombe dziya dzozotinwa zvishoma nezvishoma dzichiburuka gomo namabwe aya dzonosvitswa kuzvido kwainge kuine vavhutiri vemvuto. Vavhutiri ava voita tsvitsvo kosara hona yemhangura inova ndiyo yaikosha kwazvo. Mvuto dzacho dzaishandiswa dzaiva dzamatehwe embudzi ayo aisukwa sezvaingoitwa madahuna. Matehwe emvuto aya aisonwa zvekare neudzingo samadahuna asi ozopfekerwa munyengo dzevira. Kuhuro kwedehwe iri kwaisiiwa kwakashama asi kwakarukirirwa maburi ayo aizosungirirwa udzingo hukobvu hwaipfekerwa minwe. Pakupinza mweya mumvuto, muvhutiri aivhura huro yemvuto nekutambanudza minwe yakapfekerwa muudzingo uku akatsika mvuto iya nemuswe wembudzi kana kuti wedehwe remvuto iri kuti mvuto isasimuke. Kana oburitsa mweya mumvuto, opfumbata huro hwedehwe riya kana mvuto iya, odzvanyidzira pasi akakunga chibhakera. Saka mweya uya wonobuda nokunyengo dziya dzinenge dzakanopinza mudehwe regumbo reshure redehwe. Mweya uya ndiwo wonovhutira mazimbe ane mwoto anenge akaiswa muvira. Mwoto uya ndiwo wozopisa ibwe remhangura kusvikira ratsvuka roburitsa tsvitsvo rosara hona. Kana hona yawanikwa yaizonoororwazve neibwe rainzi tsino. Iri raiva ibwe rakasimba kwazvo raiwanikwa munzizi. Ndiro raitswanya hona yemhangura kusvikira yaita beferere. Beferere irori ndiro raizogurwa-gurwa kugadziriswa mapadza kana zvimwewo. Raidimurwa neyainzi nhorora. Nhorora yaiva simbi yemhangura yaidimuriswa imwe mhangura kana yapiswa, yatsvuka. Pasipamire ndiye akava nyanzvi pakuchera mhangura pachikwata chavo ichi. Aiti kana akapinda haikurumidza kubuda uye aiva nesimba rekutibinura mabwe akawanda nenguva pfupi. Dzamura airiona zvazviri. Ndiye akatokonzera kuti vana Mudziwapasi navamwe vakurumidze kukwanisa mhangura yavaida. Kunyangwe kuMvuto Pasipamire aibatsirana navana vaVaZengeni kuvhutira. Chikwata ichi chakaita masvondo mashanu chiri pachifungo apa. Mhangura yachaida yainge yakwana, kunyangwe neiya yekuripa kune vamwe vose. vaiti vaZengeni pakutakurirwa mabwe kubva mugomo, pakuvhutirirwa nepakuitirwa mabeferere, kwozotiwo yaVaNdudzo neyaIshe. Kudai painge pasina Pasipamire, chikwata ichi chingadai chakaita mwedzi miviri kana kudarika. Varume vechikwata ichi vakazotsvaga hwati dzokurongedzera mabeferere ehona dzemhangura yavo. Sezvo VaMudziwapasi vari ivo vaiva mutungamiriri wechikwata ichi, ndivo vaifanira kutora hona yakawanda kukunda vamwe vose. Vakagovana hona yavo zvakanaka. VaMudziwapasi vakawana yairingana nawo maererano nohutungamiriri hwavo. Uyuwo Pasipamire nekuda kwekuti ndiye aiva muduku pana vose, akawanawo yaiva shoma pana vose. Munhu wose akagutsikana nazvo. Hapana akatsutsumwa. Kunyangwe Pasipamire haana kutsutsumwa. Vapedza kugovana uku, mumwe nomumwe wavo akaswerorongedza hona yemhangura yake achiisungirira muhwati yemiti kuti igowana matakurikiro. Musi iwoyu, Pasipamire naiyewo akarongedzawo yake sevamwe. Manheru omusi wokuzofuma vachidzokera uyu, VaMudziwapasi vakamirira vamwe vavo. Vakaoneka nokutenda VaZengeni zvikuru, avo vainge vaita kuti basa ravainge vavinga rikurumidze kupera uye ribudirire kwazvo. VaZengeni naivowo vakatendawo kwazvo chikwata ichi nokuvabatsira kwachakaita kubva pakukohwa kusvika pakuwana hona yemhangura uye pakushanda zvine runyararo vose nguva dzose. VaZengeni vakachikurudzira kuti vachigodzokazve vagozosvikoshandazve vose. Vakazovaudzazve kuti vachavapa vanhu vachavaperekedza kunovasvitsa pana Vandudzo. Vandudzo ndivo vekuzovasvitsa kuna Ishe uyo anozovasunungura kuti vachienda zvavo. Vava mumusasa wavo panguva yokuvata, VaMudziwapasi vakati, Varume, zvino basa redu pano rapera. Ndinoda kukutendai nokushanda kwataita pano. Takava vanhu vakabatana zvakanaka chose. Mangwana musasa wedu woparara. Zvinoka Pasipamire mwanangu, ona ndiweka uchiine simba. Wochitangaka kutakura chibutwa changu ini ndotakura chako. Munzira umu unenge uchiravana navamwe. Ini ndinenge ndichingova nechako chinenge chiri nani ichi sezvo ndakura kudai. Simba rava shoma. Nguva inotevera Pasipamire ndichada kuronga newe kuti uuye wakazvimiririra wega. Kwete zvekuuya wakamirira bvunza wabaya izvi. Ndinoda kuti ugozozviwanira yako hona yemhangura pachako. Uchapfuma zvako kana wazodzoka wakazvimiririra. Mazviita zvenyu Nyamuziwa, akadaro Pasipamire. Manditangira kutaura. Ini ndanga ndagara ndiine shoko nemi. Shoko rangu nderekuti pamunodzokera mangwana ini handisi kubatana nemi. Ini handisi kudzokera kwete. Ndiri kusara kuno. Hamheno gore randinozouyako kumusha. Kana mazonosvika munondiudzirawo bvunza wabaya kuti zvanzi makaita zvenyu kundirongera kuti ndiuye kuno kuHwedza. Kana mada momutakurira huna yemhangura yake yamanga mati nditakure iyi. Ini ndava kusara ndichitsvaga yangu. Imi mozofambawo zvakanaka. Makaita zvenyu takafambisana. Akadaro Pasipamire. Hapana akakwanisa kutaura. Pava paya VaMudziwapasi vakati, Kwete Pasipamire. Ini ndakakupiwa naBvunzawabaya saka ndinofanira kunokusiya pana Bvunzawabaya iwe wozoronga zvekuzodzoka kuno wega wabuda mumaoko angu. Saka tiri kuenda tose mangwana. Ko, Nhai Nyamuziwa, zvandakakupuhwa kwamuri naBvunzawabaya, makauya makandibereka here kana kuti ndaizvifambira ndega? Kana makauya makandibereka, munongondiberekazve moenda neni. Asi kana ndakauya ndichizvifambira, ndichazouya ndichizvifambirazve ndava kuda. Pari zvino handisi kuda kudzokera uye kudzokera nemi. Mutumwa mutumwa haana mbonje, zvino munotyei? Munongonomuudza zvandakuudzai chete kuti zvanzi handisi kuuya ikozvino. Hameno pandichazodzokera kumusha chete. Zvinozongozova kuna Bvunzawabaya kana achida anozonditevera kuno chete. Chero mukadii zvenyu handisi kudzokera nemi mangwana. Ndizvozvo. Ko, kuna vaNdudzo nekwaIshe vakati mumwe aripi tinotii? Vakabvunzazve vaMudziwapasi vachinetseka nazvo. Munovaudza kuti ndasara naZengeni, imi hamune nezvavachaita kwandiri. Imi munenge mataura chokwadi chenyu, munovaudza kuti ndaramba kudzokera. Chokwadi, iri rakava buno risifemberi. Handaimbobvuma kunge ndakauya newe, kudai ndakazviziva kuti ndizvo zvauchazondiita izvi. Chokwadi, Bvunzawabaya akazviparirawo ngozi chaiyo. Rakava buno risifemberi, vakataura vachidzungudza musoro. Vamwewo vakadotaura chino nechino, asi Pasipamire haana kupindura chinhu nokuda kwekuti mumwe nemumwe wavo aiva nomutoro wairema kwazvo pakutakura. Hapana akada kuzvipira kutakurira Bvunzawabaya ainge asara kumusha. Pasipamire akabva abva mumusasa maiva navamwe vake ava. Anorara mumusasa waVaZengeni otya kuti angaitwe zvimwe. Asi vamwe ava havana kunge vanyatsoona kuti ainge anovatepi. VaMudziwapasi vakarara vakazvimbirwa nehasha dzezvainge zvaitwa naPasipamire. Vamwewo vakagumbukawo nazvo. Vakambotora nguva ndefu kwazvo hope dzisina kuuya nokuda kwekugumbuka uku. Chifumi chamangwana vosimuka kuti vaende. VaMudziwapasi vakaudzawo VaZengeni nekusadzokera kwaPasipamire. Ivo vakangoti, Chava chigondora chava chimombe. Ndokungomirira ipapo. Izvozvo Pasipamire ainge achitova mushishi yokuvhutira mvuto yaVaZengeni. Vana Mudziwapasi vakazopinda munzira pamwe chete navarume vatatu vavakapiwa naVaZengeni kuti vaende navo pana VaNdudzo. Varume vekuperekedza ava ndivo vainge vatakura hona yaVaNdudzo neyaIshe. Uku ndiko kusara kwakaita Pasipamire kuHwedza. Akasara ari paVaZengeni. Ndatenda nekuteerera kwenyu.